Zvakanaka vazukuru. Iyo mkomana wanogara. Mano undisire manja achidau para mtuko para chana para dzigorino. Ndoda kuti unditeketerewo mudunhu rino ratapinda nemitupo wakateguru tazvo nemitupo yakasiyana siyana vatikuta pano kuti watisirawo kumhepo Bamzuru aiwaka kunonzi kuwanda uya kunopira mundiro ende zvakanzi wondo mukomberanwa ndoda kumboisawo zvanza zvichinguvana anenge asara usazodai ndasiwa sei aiwa munhu wese tine rudo newe zvekutodai maikwana muhomwe dzangu mese maikwana mukatoenda nasekuru tasvo ndakuisa zvanza kuwaridzi wematunhu ano anova atakasunzumara nhasi kunyange ndisingazive kudoma mutupo nechidau asi tinoti aiwaka machangamire tashora motizivisiro kune machemberenyu kuti aiwa muhere dzaungana mukati memusha kotahwarara machangamire ndoisawo zvanza kuna nhari une ndoro biri naganyire avo vakabira mhiri kunotora umambo madzimambo ane ushe huri mumongo huri muropa rinoteuka muganda rinopeperutswa nemhepo vechidzura miti yekani waro nyamazvizva aiwa tashora achangamire vazungu vedande vakaruwa mvura pana zambezi izvi zvanza zvangu zvandaisa inisomuera moyo changamire aiwa mweredza hwarara vati vamirira kunzwa imi kana mauya kudai vanoziva kuti imi ndimi utiziro mururu nemuridzo ndoisa zvanza kune vaera shava mopiya mukono ziwewera zienda nechikaka mutunhu une magu vokwasadza dete gobvu rinodzipa vana vane kufamba kunenge kukavira nyimo vane misodzi isingadoni ikadonha inoterwa negazi vechuma chitete chikubvu chinodzamira aiwaka ndaisa zvanza chera ndaisa zvanza museyamwa wata mupakozi yekani waro ndoisawo zvanza kuna gumbo madyira pashe vari hwiru vari masakadya vari zvomutumbwe gara remasango chipukuro chemafuta vane gidi riri mura vane ushe huri mumongo yekani waro chitova vechipazha mongo vechibaya mombe mbudzi ndedzevarombo vane makomano era yekani waro vanoti nhunzi dzikamhara panyama vanotema nebheura ndaisa zvanza kana imachangamire vana soko mukanya ndaisa zvanza kuna nasoko kana tiani aiwa ndati imi ndimi wekupona nezvekubaka anasoko handinyanyi kudzika nemi baimbai mukandikanganise vaera shumba akomana ndaisa zvanza kana imachangamire vana neoreka vana nyamuziwa izvi zvanza zvangu semupwerei yekani waro vana nhari varimo mukati umu yekani waro vana madlovu vana magwenya mimwe yacho ndingatadze kudonga ini pano ndinika muyera moyo changamire ndaisa zvanza ndini chirando chegonomushira chiraswa mushenjora vati mosina vakaminama vachirera ndararadzwa umwe chuma chitete chikobvu chinodzamira dewe tinokaka ngoma yanga igona ng'ombe ndovetodzvirisa mumba vakatakira dzamwe parowari yekani waro aiwa isaiwa zvanza kane mupururu naimwe aiwa ndoridzora kwamuri changamira kutiendera mandituma semupweri vana shumba yekani mhondoro dzisangu
siya ika ure mwana chati bweke sienda nemudenga pasira katika murove nedondo jena risingaonekwe mukuwasha vakomana chikati bweke yoko vandoridza mupururu chikati bweke ridzai mururu ekani waro ndati kuna umba nyanguru nyakwava vechirima nemuromo kudyiwa neganda zanza ndaisa iyi asi vanodyiwa neganda vakomana iyo imwe yandijamba cha daidza zvanza kuna namaposa vairangara vakuwasha mambo vakapuraibhoreka kudarokwa ikaka weshanu uri pauta aiwa ini semupwere ndatini meze udanzu pandajamba nepandapodza usaite chinyai wakandiri mucheche yotsumwa ndiritandiwa kunetsva moto matendwayo pamusoro itateguru pamusoro Robert Akumani kanchikumbiro hangu pamusoro pachangamire mambo wani wemunhu wokuno ndwandiri kukumbira ashandise foni yake chete wani chete vamwe vese mafoni ndikukumbiro aende pasilent kana yakafona inenge iri pasilent video hamuchakwanisa kutora kwaungotora uri kukumbira wani wenyu chete ndianenge achingotora tatenda hakuna rudzi rusina zvaro aiyoere hakuna dzinza risina matare oiyoere ndapinda mugwati wandikwatura aiyoere ndapinda musango wakamba wemayo oiyoere ndaenda mbire uzanditevere oiyoere sharira chimbo chenharo oiyoere chamukonjora chiye chakoromoka aiyoereka ndaenda mbire ndaenda mbire Yeah.
vanhu vakuru. Madhonza makuru, pakutoda madhonza makuru apa. Zvazvo vanhu vakuru. Wenyambira bata position yako. Yave vanhu vakuru. Thank you.
Asante bari machete sekuru atange baso butala ni.
ndavira kuti nhasi razuva rechipiri mhuri muno muzhombe kuonana neni. Anangu ari kunja, anangu ari kutara, anangu kujerwa kwambiri, anangu zvindise mamatatu. Vamwe vanhu vari kunze kwenyika nevamwe vanhu varimo muno munyika yedu yeZimbabwe ndine urombo. Muri kubirwa nematsotsi ari kunyepa achiti ndini sekuru Tasvo. Ine ndiyeva kuti Fredade mukafana ndipesa revani onde ate vidokoro kuti tiyang'anane asi anango mukujereva chinchino. Ndinokupai mhosva vazukuru vangu. Nekuti ini sekuru Tasvo ndinositaura pachena kwamuri kuti kana mave kuda kubatsirwa neni, muchida kuita zvepafoni zvingava zvekutumira mari kana zvekubatsirwa online, ndinogara kutaura pachena kuti fonai nevideo call kwandiri mutange maona kuti ndini here. Mukwanise kuona musiyano wembavha iri kuda kukubira ineni sekuru Tasvo. Musiyano uripo ndewekuti ini sekuru Tasvo ndinobvuma video call newe, asi mbavha haibvume video call newe. Mazvinzwa vazukuru? Kani andi kureva iyo inhau yandiri kutaura iyi yekubirwa mari pafoni. Popano panarapacha adajerewa ate $50 americano. Pano pamuri pano vazukuru panhau iyi yandiri kutaura yekubirwa mari pafoni, pakati penyu apa pane vamwe varipo apa. Patori nemumwe aripo muzukuru wangu ari pano. Akatonzi tumira mari pafoni. Akatobirwa mari yoita $750 Joseph pafoni. Joseph. Ndo. Lamuka. Hanzi simuka mzukuru. Uyu mwayangana. Mamuna Fredade ate Sofia ki ate anajerwa dinero chamwindo. Makamtarisa murume musvina akasvika atori nenjere musoro make umu. Asi akakurirwa netsotsi rakamuti nditumire mari pafoni ndini Tasvo. Akabvuma kuvhiringidzwa. Ada uzoti chinchino ikangobiri kufika pamwiri pako chinchino. Akatoudzwa kuti ndakutosvika pambe pako izvozvi tumira mari yacho pafoni. Akatumira mari. Kunama. Hanzi nhema here Joseph. Ndizo chaizo. Ururemiridzo. Ndiani go wali ambuza we Dindingwende wali ambuza Ndiani go wali ambuza we Dindingwende wali ambuza Dilombojo Ambuza mwana umandwe Dindingwende wali ambuza Dilombojo Ambuza mwana umandwe Dindingwende wali ambuza Dilombojo Utema zamba ndo wandira boy Aye oi watema zamba. Mwana wandira boy Aye oi watema zamba. Utema zamba ndo wandira boy watema zamba. Apa frika numba nyanya na wira bashu Estofea apa frika numba nyanya na wira bashu Hanzi paidikano dai pane kangoma ndichiridzirwa nemukomana wangu wekumozambique. Hanzi maiona apa dikirani mujarasa matako nayo zvanzo kusenzera hanzi chimbomirai mai manje ndicharidzirwa ngoma dzekwangu ndikutambirei munakidzi. Apa ndikandapita kutaritari Estofea ndina mutsikana walapo Hanzi ndisati ndafambira mberi nematare evanhu vandoda kusanangura ndine musikana wandinaye muzukuru wangu ari papo. vantu vaivhevheri vaisokonezeka ate makore manyinji Hanzi uyu muzukuru uyu nemhuri yake vanhu vakararama vari pamusha pavo vachitambura kwenguva yakareba kwazvo. bwera kugada kuti pasana Hanzi uya upfugame pamuzukuru tikwazisana. yawa bwanye mtsikana Wakadi yako musikana. chosa karumanja ako Hanzi bvisa karumoko mako kari kupenya penya apa akadiwa matare. Rimanja. Baba ndipasi. ramuka roda ramuka Hanzi sumuka ndoda kutaura newe wakamira. baritani babanja Hanzi wakadi kumusha kwako muzukuru wako. Akumusha kuri nani sekuru nepano pacho tikanani. ayangana nayo kuti nyara Hanzi tarisa kumusa ni nyari.
reva namba mutima wako kutipitiza una mafara ufuna kureva na reva tu. Hanzi ndazwa moyo wako uri kutura une mashoko yoda kutaura pamberi pangu taura tizwe kuruzhinji rwese ruchinzwa. Sekuru ndakatokutangirai kusvika pano. Ndini ndaitobika sadza pano. Ndakamirira imimi nambuya Tasvo. Mama achandikoni kutaura hama dzangu. Adikira kulira. Kudonedza misodzi. Hanzi na sekuru. Asi mufaro. Dzamisa pfungwa dzako muzukuru uzive kuti uri pamatare. Shungu zoita shoma. Ukwanise kutaura mashoko yako pamberi pechita chevanhu vanoda kunzwa ingava testimony kana mufaro kana kusuruvara kuri mumwoyo mako pamberi pechita chidada sekuru. Hama dzangu. Ndiri munhu akaenda kuchikoro. Ndiri munhu akadzidza malangweji akawanda. Ndiri munhu anogona business. Asi pari pakurara ndakafarwa zvese. Ndikatorerwa mashango. Ndikatorerwa midzimu yangu. Asi ndakanga ndiri munhu asingazive chinonzi matare. Sorry hama dzangu ndadonedza misodzi. Zvamamuchinona ndichidika ndichitamba apa. Mambonoona ndasimudzwa kudarira sekuru tasvikuwa sukuru handina. Nei asi sekuru taswanenge achindiziva. Bozi ndamuzukuru wavo anoramba achivafambira every time. Asi iwo haona kuziva kuti ndaakunoko. Iwo asiko. Muri panzwa. Asi iwo maspiriti vanenge vazviona havo. Asi kuti ndakasvika panapa ndikatanga kubika pamusoro yechifu. Wakandipa mbudzi. Wakati muzukuru wangu ndinoda kuti ubikire vana vakowa chikafu chiriapo icho. Ndikabika nezuro. Ndiri panapa ndikati ndoamirira chete. Chero achisvika 1 week nhasi ndiri kuzozvitaura kuno kuzhombe. Ndakanunurwa hama dzangu. Muri kuona palevel yandiri inoi yatova nani. Even face yangu yange yakuita munhu anganga ne75 years. Ndine 41 years. Manzwa here hama dzangu. Ndataura pamberi penyu. Kana uyu ndijenarisi mukoma Robert. Manzwa wakuizwa nyaya yangu ndakavaudza mukoma Robert ndosvika nasekuru kana kuzhombe ndiri kusvika. Manzwa here. Makwirira ndakaita mota kuHarare. Vanhu vanozoti nekwira sengambuda unze zopa munhu akati iwe munhu uyu mupfekere munhu wasekuru uyu. Asi pane munhu akataura kudaro kusvika ndasvika pano paZhombe. Ndandisina mari yekuti ndisvike kuzvika asi mari ndinayo. Asi yekuti ndiuye ndizoseparate ndidaiso naandisina asi ndakasvika pano. Ndikutaura idanho 1 randiri kutaura. Ndichadzoka futi ndichitaura rimwe rechi2. Ndakarwadziwa nelife. Kusvikira vana vangu vakungoti ndikamuti achitora mari yeubhadhire school fees. But mama okay bo panzo. Kusvika ndakuti ndoraramira $2 $3. Kuri madomasi haritengwi. Ndiri kumaplots kuri mavheji haritengwi. Hama dzangu. Asi sekuru tashoka ndinunura mune rimwe dare wauya kumavhireji edu. Kwatinoraramira kuRainham Park kuSunside Central Nyabira. Manzo. Wandinunura kudaro wakandibudisa padare sezvatirino. Ndikuona muzukuru akati wabudisa zita remurume wangu. Apa ndine sister yangu yaindibatsira yacho kuti ndirarame. Ndiyakabva atemwa nematsotsi. Abva atorerwa 16 point. Muri panzwa. Nemotikari bhaizoonekerwa kunoto ndoka yakazobatirwa. Murume wacho otemwa iye otemwawo. Ndopakabatwa dare rangu. Ndabatwa dare kudaro sekuru akati muzukuru wangu ndakukubatsira nemurume wako zvakadai. Asi ndotouya kudare rangu. Ndopa ndakapinda mudare rasekuru. Ndosa muchinoona ndine shungu dzekutamba. Ndine shungu dzekutaura nemunhu wese. Munhu wese ihama yangu wanhuwe. Mundiregerero ndataurisa. Ndakabatsirwa nasekuru Tasvo nambuya Tasvo. Ndo handisvitsa kuti ndisvike munzvimbo ine matebhereni ine handitoizivi. Kwedu hakuna kudaiso kugara munzvimbo isina kwedu kune makomo kwamutare uko. Mazvinzo. Asi ndakwanisa kusvika muno muZhombe ndikati ndotoendako chete kuZhombe kwacho ikoko. Ndaifanira kuuya paipa last week chief padare redu asi handakwanisa. Asi ndiri kutenda gogo nasekuru. Ndichiri kuenda handisati ndakwanisa kutenda chaizvo. Ndichiri kuenda. Murume wangu akabva awana rori rakabva kuGermany. Kusvika mumawako ake P rori riyari akutodhiraivha izvezvi. Asi ndiri kutenda zvimwe zvacho kandichataura ndichiri kuenderera mberi handisati ndatanga. Inini ndiri mwana mukoma Robert pamwe ndiri mukuru pamwe ndiri mudiki asi ndinemi ndiri
kugara mumashure menyu. Ndinoda kupa matestimony angu esosvika apera kuti pi. Mukandoona ndadhakwa ndichimwa doro kufarisisa nekufara kwandisingakwanisi kutenda. Amen. Manzwa. Mandoona matambira nanchita. Vamwe vanofunza kuti pamwe ndoda kudai nenchitonakirwa zvinhu zvandisandaona muupenyu hwangu. Mundiregerera vanhu vaMwari asi ndataura zviri pasi pemwoyo wangu. Dare rino inini sekuru ndizvanamubvira ndataura nawo. Idare rega randapinda ndega pano wandionawo pasipiri asi ndo zvazviri pamwoyo pangu. Mapanzwa ere vanhu vaMwari? Amen. Chabwino sudzuka. Apa mungona chinja tapondera chandapsika. Hanzi muri kuona here mucheka kana kuti jira ni carpet yandakatsikira apa? Iya kudroya Iyi ati yakaitwa apa. pana msikana adakonza kuti ndifuna mukonza enda pondera. Arikuona msikana? Hai ndine musikana akandigadzirira akati sekuru ndoda kugadzirirai ati yemumatare. Ari kupi musikana akagadzira sekuru? Bora fungira. Vatera. Choza jira ya white. Choza mchubisa. Apa nango mazataza kurepera kuipesa bwino. Hanzi vamwe munogona kutadza kunatsoona kwazvo. Hanzi makatarisa pane ati ikaitwa pane vasikana vakatiga huni, vamwe magate, vamwe vari kudzvura, vamwe vari kudzurura dzimba. Ati yakaitwa. Uona msikana pakati? Hanzi munoonera amai vari kupfugama pane vana vavo. Ndiada konza chindi chikuyu. Hanzi amai ava ndivo vakagadzira sekuru ati. Ndienda pondera. Jira ravakatsika iyi. Pana mitengo, pana chane Pane miti, pane sora, pane vakadzi vari kudzvura, vamwe vakasenga masvinga mitoro yehuni pamusoro, vamwe vakasenga magate pamusoro pa. Uyu akarina mwana adaita accident. Hanzi iyeyu muzukuru wangu uyu aiva nemwana wake akaita accident. Akatyoka ruoko. Akaudzwa nemadhokota funa kuiswa simbi. Akaudzwa nemadhokota kuti kuchikoka kwakaita ruoko rwomwana wako anofanirwa kuiswa simbi. Ndikati nade. Ini tateguru tasu ndakazviramba ndikati kwete. Ndakati mwana ngauye kundoda kumurapa ndini. Chosa chindu dai kwa. Ndakamuudza kuti bvisa bhandeji neplasta yakaiswa paruoko. Ndampata. Mwana uyu akabatwa nasekuru. Arigari so sikara mare. Akatofona last night. Ine ndiyo kuiswa simbi. Achitoti sekuru zvamakanditi muchandirapa ndisaiswe simbi zviro kwazvo handiswa simbi. Amai vacho taurai moga. Pamusoro vadare nevakuru enzvimbo ino. Aiwa ndoda kutenda sekuru tategura vatasvu. Handizivi kuti ndovatenda nei. Handikwanisi. Sekuru mwana wangu makamuti uya kuno pfugama apa. Mwana akapfugama mukaita zvamakaita mukabata. Mangwana acho ndobva tazoenda naye kuchipatara akaperekedzwa neuyu. Kusvika kuye zvikanzi iwo hapana usaende kuX-ray. Enda chitongonoitiwa maexercise roko. Hatichaoni chakaipa paroko rwako chiende. Saka sekuru tiri kufara. Handizive totenda sei. Uye nemachira iwayaya. Ikambani ihombe yakakura asi sekuru yanga yavhara kambani iyoyi. Asiko zvino sekuru kana mukapinda mustoreroom makazara machira kudai. Maodha akupinda akawandisa izvozvi ndasiya foni uko. Aiwa gogo ndokusoneserai renyu. Uyu bachura afuna kuroora. Kazwa bwino nawo nzenza. Hanzi uyu mwana wamai ava ibhachura. Imazija. Anotsvaga mudzimai akanaka kokuroora. Nawe nzenza. Kwete mukadzi rombe. Mamba. Mukamengana nyanga mwerewa kuno. Mukada ratso nyamwana garoro pita sikate kwa. Hanzi vazukuru vasikana uko vanoda kuroorwa munogona kutaraki makatizira mukumbo izvozvo. Neuyu mumwe mukomana ari pakati zvekare. Uyu asi aina ngongani. Iye padabwera kwaine adahamba kubwera nguyu aina ngani. Uyu kupatiwa ngani yake. Uyu uzesera kobiri uyu. Apa uyu nawe ari beubare. Uyu ndisabwira. Hanzi uyu adabwera ngani ya boko rake ratadza kupatana nchito. Apa esa kupata. Ndakutamba sekuru zvese negumbo iri. Hanzi uyu musikana uyu asiya imwe nawo. Kuuya kwakaita matari mangu akauya achiperekedza uyu sahwira wake. Pakapinda mudare nasahwira wake, sahwira achibatsirwa ndopakabatwa nhau yedare remwana akatyoka ruoko.
uyu ndobva tozobhadharirwawo mari neuyu kuti apindewo mumatare. Ndopaakapinda mumatare uyu ndogona kubatsirwa kwakaita. Iyeyu ega pachake dambudziko. Uyu angari bvuto. Hanzi uyu angatoriwo nedambudziko iye pache zvake. Dambudziko rake ndorazobatwa nasekuru paakapinda mumatare. Asi akapinda mumatare nenzira yekuuya achiperekedza sawirawo. Ndokubatwa kwakaitwa dare rake akabva abatirwa nasekuru. Asi apa ata ina muza ndifuna kufunga matare akata tiyo mungandifungire kunza ndifuna kuronera kumwene mungafunge ndiripo. Iko zvino sekuru vakamutaurirawo kuti ndave kuda kupetera matare angu sezvo takupinda mumwaka wambudzi. Saka ndiri kunopedzisa kuvhara matare ndiri kuZhombe. Uyo akati sekuru handisare ndinoenda nemi. Ndonoitawo bembera nemi rekuvharwa kwematare ndiri kuZhombe. Ndiko kuya kwakaita muzukuru nemhuri yake. Chokwadi. Tinotenda sekuru. Ndamaona pano na ubwena na antu anyinji anyadeze pakari na ati awa those tres varipo tres anyabeze. Hanzi ndiye kusaka maona iko zvino ndauya nemapoka angu akawanda anoridza mbira nekuti ndiri pabembera rekuvhara matare. Panapa ndine ukokwa hwemagwenyambira nevanhu vengoma, vamwe vanobva Mozambique, vamwe vanobva munzvimbo dzakasiyana kusanganisa nevavo sekuru vavanogara nekurarama navo nguva yose. Paita mapoka akawanda kuuya kuzokuta tateguru pabembera rekupetera matare taakupinda mumwaka wambudzi usingaitwe chivanhu. Rero Nekudaro iye nhasi uno rero paugweno warini iwo usiku uri kuuya hapasi kurarwa kuja na kupita ratrina. Aiwa vanhu muchange mungori pamufaro bedzi wokuridza ngoma muchitamba muchidya, vanoenda kuzvimbuzi vachienda kuzvimbuzi. Unayangana kuna ng'ombe kuna paiwa. Hanzi kana makaona uko kune mombe yakasungirirwa kuti uda kuti itouraiwa vanhu muwane chekudya pana. Mamba. Manya seku. Mutu ngomfumo. Mutu ngomfumo. Hanzi musoro ndewachangamire. Pana mpondoro pafupi uno. Hanzi ameno kuti varidziwo venzvimbo inova mhondoro yenzvimbo ino iri pedyowo here. Dai ngari pedyo mapasa pandoko. Hanzi dai yanga iri pedyo mhondoro yedu yedunhu rino yaipiwawo gumbo rimwe chete. Chabwino. Ramukana dzuru. Zvinongosvika Zapasa ufumu ndo zazauta itanana machinda avo. saka hanzi tichangosvitsa kuna Changamire. Changamire ndo vachazivawo kuti vemhepo yenzvimbo ino vanowanika kupi, vachadiyo ndo vachaziva Changamire. Zvakanaka. Tinotenda menya. Pamusoro muchamboda kuimbirwa nagogo vanodavira modavira. Nziyo yegoho yatakupinda ndizvo toimbira mwambo wedu ndizvo zvoga. Hanzi inziyo yegoho irikuda kuimbwa natateguru, irikuda kuimbirwa Changamire. Munhu wese achiombera ndizvo. Munhu wese achiombera vanobvumira Mvura modavira. tive negoho rakanaka ndizvo zvikuru. Tinotenda goho, tinotenda goho redu, tinotenda goho, tinotenda goho re. Wagwesela iendewo, wagwesela iendewo, wagwesela iendewo, wagwesela iendewo. Tinotenda goho, tinotenda goho redu, tinotenda goho, tinotenda goho redu. Wagwesela iendewo, wagwesela iendewo, wagwesela iendewo, wagwesela iendewo. Tinotenda goho, tinotenda goho redu, tinotenda goho, tinotenda goho redu. Wagwesela iendewo, wagwesela iendewo. Aiwa tatenda sekudofika mvura kunopitana. Hapa idzo chidona nsikana ine ndafaramo mtima. Hanzi neniwo tateguru wenyu wamakatarirana naye ndafara nerwiyo rwaimbwa nemusikana uyu rwasusukidzawo matare angu na Changamire pano. Mamba fara.
Mazvinzwa wazukuru. So chakuyamba ine ndatamanga ate kupinda represent ate mbuto muno ine ndakunyika ndikupedza kuchitika. Nekudaro wasukuru ndakatarirana nemi kudai zvimakagara vamwe vakamira sezvamakaita. Ndiri muno munzvimbo yenyu yeZhombe ndodavira girazi rangu mariona rakuringirirai mese. Saka girazi rangu rine zvariri kundiudza panapa. Anangu mese maemera kuti chana chikutoka. Mese mavhura nzeve anditi kuda kuzwa kuti girazi riri kuudza sekuru kuti kudii. Ate ndikangana ndimukatanga ndiri mamuna mutari masi. Kupasi vadzina kuti tatsvo nawo kunyanyira mimba ine paufiti impatari fiti fritade ade kana kupa siku imwe zina kumozi tsopano pakafuna kuti pana fiti yasokoneza kana itani pamwepo ibwera pati tiitana ngiringa iperetu tsichino. Zanzi ini ndinonzi Tasvo wacho. Ndiri murume akasvika zviro kwazvo. Iro zita rekuti Tasvo. Kuva kwaro pandiri izita rine mabasa. Nekudaro ndinoda kuti kana pakati penyama pane muroyi anozviti ndiri muroyi ndine nharo. Ndinomukumbira kuti amboya pano timboratidzana masimba. Ndisati ndatanga kuita matare. Ndipomupa tizachiza chito yadafa. Hanzi ndinoda kuti kana uya tamboratidzana masimba ndakamukurira ndoda kubva ndamuuraya. Ndoita matare yangu akafa ari papa kana tapedza matare ndozomusa. Hai ndozomusa tapedza kuita matare. Kana aripo anozviti ndiri muroyi ane nharo handikurirwe newe Tasvo ndauye. Apa mfana zvichitika kana izasokoneza vavoni izanakisa vavoni. Hanzi chiteerera panozonakidzira nyaya yacho manje. Ndikaeba kumusa ine kutamanga ndiripo kumusa kuwarufira. Hanzi painonakidzira nyaya yacho ndepekuti ndakakanganwa kuzokumutsa apa. Ndinoenda ndokusiya ukafa. Wobva watofa zvachose. Vanoda kunyamura. Vanhu vanongokutakura kuti unokuviga vangagari nechituna. Zvakanaka. Yanganza soya ngono mpumoro. Sekuru achinda mpumoro. Ndipo bwana mpumoro. Chiri mpumoro. Okay. Ana upesa. Ko maso ankaramba. Taona tunyinyi mzigo. Zabariwa ife mwese paya pano kana zabariwa imwepo makufefere kana mabariwa kumbuka kuti siku iponi. Hanzi kukanganza hanganwa dzanyama dzekuchembera takaberekwa kare vabereki venyu vakakuberekai mese pano musati maberekwa. Hanzi chifungayo kuti kubva nguva iyoyo ndakatangira vabereki venyu kuberekwa kusvika pari zvino. Ndachembera. Ukaona ine ndikureva fazi. Hai makandiona inini ndiri kutaura kudai. Pari pana msiku naina. Mese muri pana panza hapana nezera neni. Ukwere. Hanzi muri pwere nekure. Pai wanu wapai wao ate pai waombo. Hanzi baba wako baba wavo na baba wavo pamwe ndo angade kuita zera neni. Mafana. Muri kunzwisa ero zuko. Iyo ramuka. Iyo mkomana papo une ndebvu chena dzisumuka. Akamfana ngaramuka. Hanzi iyo kamfana sunga ndebvu chena. Muona huyo? Hanzi muri kuona ere uyu. Pai wake. Hanzi baba wake. Vapai wao pomwe. Baba wavo wacho. Muona na ine. Hanzi vadiki neni. Amfana. Hanzi ere wazukuru. Iyo una makani. Iyo hanzi une nharo ere. Hayi ungakhuluma khona lokho manje. Kuyo kweminyaka manje. Ngawuzulula teke khulumo. Ukona emngaki. Ukona ine ndikureva. Hanzi munoona ere ini ndiri kureva. Nkomwe kureva rero. Hanzi homwe iri kutaura iko zvinezvi. Ine kona ndeng'ono. Hanzi homwe idiki chaizvo. Asine ndikureva. Hanzi asini ndiri kutaura. Mururu ndemiridzi. Paripi apa msimu wanga. Hanzi aiwa anoenzana neni hapana vazukuru. Paripi. Homwe yangu chaicho imwana mudiki chaizvo nekure. Kare ndichemera chinyamura mpando. Hanzi kare ndaitumidzwa zita rekunzi chinyamura mpando. Ndaifika kuti senza pamuiso kufika kunorere. Hanzi pandaisvika pamusha pevanhu ndikati gogogoi. Iwe kutambanga katenga mpando. Hanzi imi maimhanya kupinda mumba kuti paya vaenzi munotora cheya. Ndaitenga zvombo zvamukabudura.
Hanzi ndaitora zvombo zvangu zvemubhurugwa. Kutangonanga utsutukika Ndo zvandaigaronganisa ngezvidhina apa zvoreba so ndogarira. Iyo zabwera ngambando kako indakara sasteri. Hanzi waizosara wouya necheya ndo ndagara kari pazvombo zvangu ndiri apa zvakareba. Mwafara. Hanzi muri kuzvinzwa here vazukuru? Ndiye kusaka vanhu vainditi chinyamura mupando. Apa narero ndakafuna kuzvira nezvichita. Hanzi kana nhasi uno ndakada kuzviita ndokuitirai pana makatarisa. Funa ndichite? Hai muri kuda here? Vaibwerera ngambando kako karakara akuru. Hanzi kare pandaizviita munhu aidzokera cheya yake mumba kuti akwengana ukuru wacho agara kare. Rifiri dadi? Hanzi chokwadi chandiri kutaura. Garenyu basi. Mbora mwangu tuzemwa tangona tele. Mwana usera zabura already azi baba ubora wono. Ubora zoto shabe. Chabwino. Okay. Abangana funa kulewa ati mboya katakatama tane ikagwa iswari ya kutamangisa. Nikana bora wono ndio ufiti. Hanzi ndine dare randikuda kutaura, ndine nhau yandoda kutaura, ndakafanana nembwa chero ikadzinganisa tsuro yakananga uko. Imbwa yakadona yakamuka inoziva chero tsuro yangu yakananga uko irasike gwara. Ana ndikayangana paspo yanga. Ade pakataka madzina kutamanga. Ade ndikana mane matandai. Stafa ndikana mbuya kwanga. Kwadi une mai mangisi stafa ya ondishta. Hai ndacherechedza pagirazi rangu pari kubuda zita rinoti Rinet neRita Mangisi. Ndikana mbuya kwake stafa. Hai ndakacherechedza nhoroondo yake. Lamuka. Simuka akumzo. Stafa ya ondishta wachawomoni. Hanzi unobva kupi mzukuru? Kukweka. Apa ndikangana futa kulondola ate zvinhu zvakuibva ate makunzo turuka ate kana kupombora zvinhu zvausiku ate kana pakugona ate kugona rini ate kana zvino chitu ate apa ndikayangana apa iwe pasokoro pako bundu angafamba nagarimoto achitevheya fochita chitavheya undi. Hai ndacherechedza dare rako mzukuru, ndaona mhepo yekwako yemadzinza rekwako. Mhepo iyi ine basa rakanaka pamberi peupenyu hwako. Asi chandinetsa ndaona kutsipikwa natete vanonzi Tendai. Niano. Hanzi ndiano wako. Apa ndikangana nganese apa ufuna paiyo chitavati tifuna kuti ukoma dzini apa pari bwana dzini kufamba rini bwino chitavheya. Hanzi ndacherechedza mzukuru, ndaona kutsipikwa kwakaitwa naTendai, anorwa shanje negodo. Hanzi chimbonditaurira hope dzako dzawakarota kumashure kumaringe neni tasvi. Ndakarota ndakauya kuHarare. Saka ndabva kuHarare ndakati ndarara. Ndakarota sekuru vachindibvisa nyoka shato vandatopepuka. Iwe mundu afamba naFortuna nene. Hanzi munhu anofamba nemotokari yerudzi rweFortuna ndiani? Murungu wangu. Hanzi ndaona tete wako anonzi Tendai havade chakanaka paupenyu hwako mzukuru. Nekudaro zvanzi nasekuru ndacherechedza imwe mhuri yako yese haina chairi kukwanisa kumisa paupenyu. Yakateketerwa mhepo dzakaipa nemunhu anonzi Crispin Narumbidzai ndiani? Nawamusekiwa ndiani? Hanzi ndivo vamwe vanhu vakakonzera kufa kwaWilliam. Vakauraya William vanhu ava. Pamusoro Crispin Narumbidzai Rumbidzai ihanzvadzi yangu. Dangwera rababa vangu vamusekiwa. Crispin mukoma wangu anotevera Rumbidzai. Ko William wakamuisepi? Chii chavakaita kuna William? Unalaile mwana iwe. Mwana matako. Mwana kumoza. Amae. Mwana jumsoro.
Munhu vazvino kana tiri. Ole ndinga kondo. Komeza kani yanda ndike kana ndichoka mzuzi atiko aiwa nankani hanzi darere vana hanzi rinosiririsa kana ini tateguru ndiri kurikurukura pano misodzi yangu ndiri kuizwa iri kutobuda hanzi I'm sorry vazukuru ndine urombo nedambudziko ramuri mukati mariri kubva kuna Crispin rumbidzai amusekiyo hanzi iri dare renyu kureva chokwadi randishungurudza vazukuru munofanirwa kubatsirwa zviro kwazvo kuti musangane nekupona imi hanzi dare randiri kutaura iri rinofanirwa kuti rigadziriswe ava ana mambara ava vasati vakupedzai apa tunamunenge pasi handoda kuti munyore pasi kana ngaramoda ndareva nhau yemota yandambotaura nangani hanzi pane nhau hombe panhau yandataura ndichibvunza kuti ndiani anofamba nemota yerudzi rwefortuna zvanzi pane njodzi hombe yandiri kuona iri kubuda pagirasa mbafana mapanzwisa vazukuru zvinangofana kumba zvipita kutsokora nangani ndakumakara muzabora ukakao zvakanaka inhau yandakukurukurirai vanangu handina kukukurukurirai ndichingonakidzwa kutaura sendiri kutaura chingana asi ndakukurukurirai nhau iyi ndiine tariro yekuti mugone kubatsirwa mukwanise kupinda mumatare dare ratateguru tasvi rikusunungurei nekudaro ndichakukumbirai kuti muzova nenguva yekuzvitendera kupinda mudare tateguru vakwanise kudii kudongonyodza zvakazara nemi muwane rubatsiro rwake manga mamboisa mari yenyu matare remi yekuti mubatsire apa nangu apana vana nyinji panangani nyinji asiri fredade muri pekuti sora muri pekuti mese ndiri kuona kunhamo nematambudziko zvenyu ndiri kuzviona asi handikwanise kuzvitaura kana musina kuuya kuzongova kuti ndibatsire kungova kuti ndibatsire kuisa mari mumatare mokumbira kubatsirwa mazvinzwa vazukuru zvakanaka vazukuru hanzi wanenyi pangu pamunogara tichakupai nguva yekuzotevera sekuru mumatare